chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munadasonokovunza ndepapi hatingoshaikwa sekuru vanoizonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru Murdani. Magadi wa sukuru. Murdani Mbumba. Muri Zaradi. Muri Zarasimba Kashoma. Kuva swali la kwa panulie. Sekuru hawa tukutona hatijaso tukwanisa bwana mushi. Utenda ninge bamwachatisia. Usiku anasi kana kulala nao atina kulala ngoti tatu galagala tapira galagala tatu saka resi zote tubageza kusana za chino bata berezo futhi kwa sekuru atibatsire kwanisa kushuka nao kumba tatotadza kenda kungatira kutenda kwa aliti kutandizana wala papi wa mangawa asipata leo tatu ya wajita unigona ukati kungubusira sekuru kwe hapana tanokwanisa kita vanadika wasekuru tibasemo tegera tinotambula isiso awerera kuti ninge takatosimba kutosiyana nawo wachewa wakasimba ndoa kutohana pamutakwenda nawo madala soriana ne madala pamakauya pana na ndiano sekuru mbuyo anzo ngwemba chiche sekuru pamukauya naye pana anga achirwara ere kana kuti anga ari munhu akasimba anga akasimba. unaona iwe Robert Nkanini Robert unaona nawe ya sio baada hapo kwa kamshoba akatsuka hapo wakatanga kuya pakutanga kuya kwa zukuru kumatata pakatanga kuya kamkomana akatsuka ukanonzi mangawa ako defeat iko kakomana katsuka nonzi mangawa kagara pamwe pedyo na sekuru akena anzi kamuroi hapo katabwera ile ndipo kapata sasa akauya panapa wachitanga kutsvaka kubatsirwa pano anzi handina kumubata saka adaenda amisambinzo saka nekusamubata kwandikamuita iye akafunga pamwe handina kumubata kuti muroi asi handinangomududzira bedzi kuti uri muroi saka paakazwa ndisina kumududzira aiwa hanzi akaenda akamisa zenze achiti nganga yaaaone ana chaanogona kutiita alright sezvinhu zvavaimboita kumwe kwavaenda saka napadaro kuti ndoko mukatenge ngwemba mbwere ranaita mangati ngwemba tipito mpatiro lini wangoti chemero tubwere basi kana pandikatenda kutora ngwemba wembano akaenda nyemhanya aichodada kuti aiwa kana ndikaona ngwemba abatwe nekuti ina ndinobatwawo namene mangava yo mangava sekundikunyeperera sekula musunyepa sekula chokwadi pandakaya sekula hana kutaura senino kwesi kwatinoenda kung'anga unyewa maprofita handibatiwe tine zvatinoita pane sekuru zvaanondiitira saka pasina kubatiwa shwadi ndakava nechivimbo ndakavashola shwa sekuru asi inini wesi kuzobva musuyo ndabva panapa sekuru zvototi ndatonzvawo nani nguva dzandapinda munzvimbo inoyo mwoyo wangu zvauri kuita alright pawakauya pekutanga nevamwe ava handiti sekuru vako vanga kana muchifamba kumboenda kumwe vanokuita chii sekuru vako kuti usanobata
kana ndichifamba chikuya chekuti sekuru avanditsanangurire ndikuita siyasa vanoti kwese kwanda kuenda tanga wandizivisa ndino zvandinokuita kuti usaoneke koko saka sekuru vane zvanoita iwe labasi iwe apa pasipoti pangu pauchoka zinoti mabvuto yajani hanzi pagirazi vangu pabuda zita kuti mabvuto ndiya mabvuto waive baba pakashaya baba wangu inini na mkoma wangu ali hapa kumbukani wakafa apa ife tifunana tunazirana tembo atini sikuda tupedzerane nguva kamuzigona kane ndikureva dzina ili inkane kuti imwe tangonanyimi kuti pachaka chega mupita kumalawi ade chani ade muchibwerera umeneko muchipita padindi rapaiwa kumenzikatani chandabvunzira zita ndeye kuti pane zvandiri kuona zvekuti pagore roga roga iwewe nasekuru vako munoenda kumalawi kunotora mishonga ino asi kana madzoka munoenda paguva remunhu anonzi mabvuto chii chamunenge muchinoita paguva iroro Ngwemba chibocheza timve nawe uchezana kangona Ngwemba hana sekuru mbotaura uneni chitonhi kweto kutaurira kuti mwana adika Ngwemba sekuru zvakatova bata muzunguzeyo kuti ngatauri nasekuru tacho handitika alright hanzi nasekuru hatiri kupedzerana nguva zvekutaura kwavaita iwewe Mangawa ndiwe uri kwanza kutaura nhau yenyu pari zvino tsanangura tinzwi hanzi nasekuru munoenda chi Malawi moita zvamunenge maita modzoka moenda paguva rano ramavhuto moita zvamunenge maita tsanangura nhau yeyu kunzi hanzi yakamira sei sekuru nhau chokwadi sosanangwata sekuru isusu paguva tinoenda kumalawi asi kumalawi uku kune n'anga yasekuru saka n'anga yasekuru iyoyo ndokwatinoenda koko kunopiwa mushonga right kuguva kwatinoenda mushonga wei right sekuru chakaitika ndechekudai so ndingasaranga zvidiki zvishoma kuti paubata kwandakaita kana kuti kuzorombesa kwandakaita zvinhu zvandakakura nazvo ndiri mudiki asi pakukura kuti ndakazvibatiswa ndiri mudiki singazivi exactly nasekuru sekuru ndinogara nawo ndorara nawo sekuru pachinoshondorara nawo ndini saka mukukura kwangu sezvofungwa dzasati dzanasa kuita zvakanaka ndai munhu wendai like munhu akandidenda ndaigona kungotanga ngorotomoka mukudza tichakuona na tichakubata nasekuru zvokudai saka izvozvo ende muchitombata chii chaizoitika kune munhu right zvatingataura sekuru isusu tine ingangoti like kamusemuse so kanoshandiswa tine mushonga wemhini kampisiro katinoita vanhu aka imeni exactly asi tunoshandisa saka ava chani chimutini ukaona uyo akutopenga ngani ndakuuza ndaona atifunana zvakumalizana natembo chokwadi sekuru uyo ngani kufunda kwakuchita adamenya madhara chitopea iyo ari kumenya ngwemba afundiswe nakupenga hanzi nasekuru hatinoda kupedzerana nguva uyo kusvika kuti azopenga akarova ngwemba nenyaya yeuroyi hwake hwekumuroya kuti atadze kuroora kubva pakutadza kuroora kubva kusvika pakuzwa kutsva achipiswa nezvikwambo zvangwemba handizvo izvo zvingapa kuti azorova ngwemba kusvika kuti ngwemba azomupengesa chokwadi sekuru akusonyema ndo zvakaitika chaizvo ndo zvakaitika shuwa kana mwangu anondidairirawo walipo ava vasingazivi mabasa edu angaenda kuno akafamba achibva anobata sekuru ako chakaitika uno muzukuru uyu akatotora mukadzi akauya naye pamba sekuru akati inini pamba pangu handidi munhu anolora sezvo muzukuru wangu uyu akanga wesita kale mari yake achienda kunobhatira pfuma kwa mwene wake zvakabva zvamubata mukadzi uyu haana kutogara ipapo nemashoko yange achibviswa nasekuru pamuromo pavo saka muzukuru ndopakatora simba yake akabva sekuru kubva ipapo haana kutogara zvakanaka akatanga kupenga achitotwa zvakadai handiti alright Mangawa tiri pauri kamuswe aka handi ndopawanga waya saka muswe andokatinoshandisa asi ini nasekuru ini ndine mapowers mashoma kuna sekuru dambudziko ndiro yanga nditsanangura kumashure kuti ndaita kakuvhumuka kana akakuzoudza vanhu zvisirizvo like kubuda mutsaka ndingangoda kuti sekuru adozviona kuti no mwana achiri mudiki saka mikudzi zhinji sekuru handudzi asi tine agreement yandakapanana nasekuru kuti ndizoziva bosi ndaida kuziva shwari kumalawi tasekuru tunoenda kuguva tunoenda ndine zvimwe zvandinoona tine zvimwe zvatisingaonisi sekuru vanondivharidzira ndisazviona agreement yanga iripo kuti ini ndizotanga kudzidziswa basa vada kuti ana angu isimba asi kusimba kwayeni waita wakwanisa kubaya uhani iwewe ndichikutuma
ipapo ndichatabudzisa miko dzese kafambiro kese kaituka tunoita kese nemasimba yese ndichakusiyira. Saka ndo muchibishi changa ndiri nini chikutambudza komana wapi awa. Saka ndakatoya kuno kusekuru achitadza kundiona nemashoka anondudzawo sekuru taoneka ashwa ndakabuda ndakafara kana sekuru andina kucha kuya kutaketa kupi kuno kuti ngoti tukuenderawo wese kungotambisa nguwa bosi takafamba kwakawanda sekuru kwakawanda taudza mvura kwaudi mbiri miri yazambezwa malavi kwasitakaenda atibatiwe. Saka pasina kubatiwa ndimandakape kutanga pesekuru nangoti taso anona kana dare kutanga makandiona ndakatosimba shuwa ndakaona semunhu asingaoni kana simba anga asina papata atatoa zvoratidza kumasimba edu zvoti patakatoona nekamera kati suda toredza masimba edu isusu vanozozviteerawo isusu tisu tamukundani sekuru zvakasangana nazvo mabuda bwana makamera ukadai pakamera saka paipa waitosumuka uchitodai waitoti takuratidzana manje. Ini ndaitofara ndakatofara ndasingatoziva zviripo ndakamboona makamera saka ndafunga pama ndisangane nayo pandakasangana ndakatofara bcause ndicharatidza simba rangu nani kuna tasva nesekuru ndaita umbiri tisu nasekuru wangu pakamera yarupa sekuru alright. Saka miko yako nasekuru ati osekuru wati vakakupinza zvinhu zviri mudiki pane iri pavakazosvika pakunyatsokutsanangura kuti sekuru basa redu tichadzinge tichidai so uye tichadzinge tichibhenefita chii sekuru kubhenefita chaichaipo chinooneka hapana asi kuda kutambudza noshungudza vanhu like inini kana kuchikoro chaichaipo matichaitoziva kuti handidenewe kana handirohwe kana ndakatadza nekuti akomundirowa chete chaitaiziva kuti aitotsva chete aimona. Saka zvaindifadza zvinotondifadza kana panguva zvaitondifadza zvandaita kutambudza vanhu saka ndaitochiwa nezvipi nezvozvo asi kwapa yangana iro mangana